waaida amirepo akati kuna mai vake, mai tarirai mwanakomana wenyu. Ipapo akati kumudzidzi, tarira mai vako. Kubva panguva iyo mudzidzi akavatora akavaisa mumba kwake. Tikaenda kumusoro kwavhesi namba 25, zvinopapfidzwa waJesu pakanga pamire mai vake nomunin'ina wamai vake namukadzi waKleopas naMaria Magadharena. Amen. Pamuchinjikwa pakanga pamire Maria mai vaJesu nemunin'ina wavo ainzi kuti Maria naMaria Magadharena naJoni mudzidzi waaida vakanga vari. Panga pachiitwa dhama ndanga ndichitarisa apa ndichitoimajina zvaiitika musingono. Pakanga paine vanhu vakawanda kudarika isisi vachifamba vachiona zvaiitika. Vanhu vataverenga muno vakanga varipo mai vake. Aleluya chechi. Ndopari kuti zvinoaroverwa apa. Patanga tichiona paya achirwadziwa ndopaanoona mai vake vakakombwa nemadzimai maviri vakamubata. Aleluya. Akaona zveJona akamira pasaidi. Mukatarisa ma7 things ivava vanhu tu ndo vakapiwa matatu naJesu ari pamuzizi. Vamwe vese vakanga vakaungana gurumwa ridaragorehwariya havana kuudzwa zvokusara vachiita, but 2 ava vakapiwa tati mai tarirai mwanakomana, mwana tarira mai. Aleluya. Vaona mai Maria apa vamwe vasingagone kumira vachichema muchemero chaiwo, vamwe vasingagone kufamba vakabatwa maoko neava vanga seJesu asina kuti munin'ina wamai ava atarire mukomo wake. Because ndianga akavabata sei asina kuti watasi iyoyo. Saramaona amene nokuti vamwe hatiti vaitendezi femili. Saka Jesu vakazviziva kuti ndikasiya mai vangu mumaoko akainini hazvifambe. Nokuti senge munoti yakaoma. Senge munoti haina kumira kuti ese vari kuitwa semicheina natiki panapa kunowirirana nini. Behold your son. Son, behold your man. Ini vana mai tine basa mani rokutarisa vana. Hazvina basa kuti vana vane zvirongwa muri mai vavo kana kuvatati. Pagotaura zvagoma kana anozvigoma ndakachifunga ndakagara apa kuchiredzwa takabva varipo vana goma vanokakabva vakatekenura. Amen. Dai mai vagoma varipo vainomutora mwana wavo ivo wainza akasemisaya nyika yese kusvikira vanhu vese vasina mune iye asina teti nazo mai vake dai vaivepo mai vari kudiwa vana mai vane rudo kunyika yanhasi. Kwedu otane pezvirano rade kuzana kwaravida sei esaka kuona vana mai chero vana 5 vakatamba hure vanogara navo nokuzivava rudo rwamai chero mwana wavakazivava vanogara naye nokuti mai rudo rwamai. Joni uyo anga achiri mwana waMaria anga ari mwana waElizabeth. He was a cousin. Hallelujah. Asi zvakazvizongaatariswa vamwe panapa namai venyu ndokunyorwa itikapu ibini munogara tauni kana wozvizeni kunyorwa mazita masabhuku mai venyu ndovanikwa
Zara. Uchiwapeka makamio. Mauriti. Mai une basa kutenda wana. Vana tine basa kutenda wana mami. Baba unaona bado tena shika haleluya. Kumanya bado kutekela na ndio Israeli tunapatekela. Nggak